ngatiwazane zvakare chechi muzita ramambo Jesu. Amen. Vari kufara. Amen. Mwari wakanaka. Regai ndiremekedze vatungamiri vari pakati pedu, vana baba nana mai, vana nevasikana. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Ndinoremekedza kukwa ndiri pano tigore neshoko raMwari. Tada kuti ndishumire shoko raMwari kubva kubhuku ya 2 Samuel chapter 12. 2 Samuel from chapter 12. 2 Samuel chapter 12 verse 15. 2 Samuel chapter 12 from verse 15. After Nathan had gone home, the Lord struck the child that Uriah's wife had born to David, and he became ill. David pleaded with the Lord God for the child. He fasted. He spent the night laying in sackcloth on the ground. The elders of the house stood beside him to get him up from the ground, but he refused, and he would not eat any food with them. On the 7th day, the child died. David's attendants were afraid to tell him that the child was dead, for they thought, while the child was still living, he would not listen to us when we spoke to him. How can we tell him that the child is dead? He may do something desperate. David noticed that the attendants were whispering among themselves, and he realized that the child was dead. Is the child dead? He asked. Yes, they replied, he is dead. Then he got up from the ground after he washed, put on some lotion, changed his clothes. He went into the house of the Lord and worshipped. Then he went to his own house. At his request, they served him food, and he ate. His attendants asked him, why are you acting this way? While the child was alive, you wept and fasted. But now the child is dead, you get up and eat. He answered, while the child was alive, I fasted and wept, and I thought, who knows, the Lord may be gracious to me and let the child live. But now that the child is dead, why should I go on fasting? Can I bring him back again? I will go to him, he will not return to me. Then David comforted his wife Bathsheba. He went into her and made love. She gave birth to a son. They named him Solomon. The Lord loved him. Because the Lord loved him, he sent a word through Nathan the prophet to call him Jedidah, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyaya pano nemurume unonzi David anga apiwa shoko nemuprofita unonzi Nathan pamusoro pezvaangaita zvisina kufadza Mwari. Saka David akava nemwana nemukadzi wainzi Bathsheba waiva mukadzi waUriah. Mwana uyu ndokubva atanga kurwara. Bhaibheri rabuda pachena chikonzero chekuti mwana uyu arware. Rati iro paverse 15, and the Lord struck the child. The Lord struck the child. Kureva kuti Mwari vaisa mutongo pamusoro pechitiko chaitika. David wapiwa message na Nathan the prophet kuti zvawaita izvi God Mwari havasi kufara, God is not happy. Mwana wako wabereka nemukadzi uyu achafa. Saka mwana uyu ndokubva atanga kurwara. David ndokubva aignowa shoko remuprofita atumwa naMwari. Ndokubva atanga kuita tsika dzatinoita kuchechi kuti tikaita situation yatasangana nayo tinonyengetera. Saka ndimama situations tinotsanya tinozvinyima zvekudya. Nyangwe apiwa information, but iye achuza kuita tsika dzatinogara tichiita. Ndori kwedambudziko ratinogona kusangana naro muchechi, kuti tsika dzekuti munhu unofanirwa kunyengetera, unofanirwa kutsanya dziripo, but sometimes they choose to ignore instructions. David watsanangurirwa kuti mukadzi wawatora mukadzi wemunhu Mwari havana kufara, mwana wamuchabereka Mwari havasi kufara naye achafa. Mwana paakatanga kurwara, David haana kuenda pamberi paMwari nekuda kwekuti watadzira Mwari. Wakaenda achitochema kuti agone kuitirwa favor nyangwe iye atadzira Mwari. Kuti akatanga arejecta instruction.
Sometimes people, they ignore instructions, but they go on to fast or even to pray concerning certain issues. Kingdom Yamari haina chinhu chinonzi master key. Kingdom Yamari ine chinhu chinonzi the keys. Matthew 17, Peter aitaurwa naye Jesu anoti I give you the keys of the kingdom. Kuna kuti kune nyaya dzinoda kugadziriswa nekunyengetera, kogoita nyaya dzinoda kugadziriswa nekutsanya, kogoita nyaya dzinoda kugadziriswa neruzivo. Neimwe nguva Mwari vanoti vanhu vangu vaparara nekushayirwa ruzivo. Hazvina kuipa kunyengetera, hazvina kuipa kutsanya, but chauri kunyengetera nechauri kutsanyira ukasachiziva unogona kudisappointika. Senyaya iyi David apedza kutsanya after 7 days, the child died. Instead yekuva nebreakthrough akava nebreakdown. Problem ndeyekuti akasarudza kuignore knowledge, wakasarudza kuignore information. Muprofita auya achiti Mwari vanditi paconcerning this child, mwana uyu haasi kuzorarama achafa. Iye ndokubva ataiwa zvataura Mwari handidi. Mwari ngavaone matsanyiro andichaita, Mwari ngavaone kunyengetera kwandichaita. Kunyengetera hakushandure Mwari, kutsanya hakushandure Mwari. Munhu unofanirwa kushandurwa neinformation inobva kuna Mwari. So munhu uyu wasarudza kupinda fasting and prayer. After 7 days, the child died. So mwana David unoti kuvanhu vakagara naye, ndipeiwo zvekudya, ndipeiwo mvura, ndobva andogeza, adzoka, ndobva azora mafuta agara patafura, ndobva aisa request yekuti ndikuda chikafu. Vanhu vaitya kuti tinomuudza sei kuti mwana afa, but iye wakaita perceive, wakazviona kuti vanhu vari kundinyararira but panapa zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndobva aenda kundogeza, agara patafura, ndobva achindipeiwo chikafu. Vanhu ndobva vaita bvunzo, why are you behaving this way? Kana mwana afa. Kwando message anandiparidze masikatanasi. Kana wande chimwe chizarumo uchatanga kurarama zvekuti vanhu vanobvunza kuti but nesituation iyi indava uri kurarama upenyu hwakadai so, kana kuti why are you behaving this way? Nokuzvoreva kuti vanhu vane behavior kana kuti character yavaitarisira kuti David ave nayo mushure mekunge aziva kuti afirwa nemwana. Nokuti mwana paaihwara waitsanya nekunyengetera. Saka vanhu vaiexpecta the worst, kuti akatozofirwa hapana chakanaka. Saka pakafa mwana, David ndokubva ati ndakuda kudya. Vanhu ndokubva vati aiwa behavior yako yatoo the opposite zvataitarisira. Why are you behaving this way? Ureva kuti nyangwe ari mupain, he chose to eat. Nyangwe zvinhu zvavo wese aita sarudzo yekuti vanhu vari kushama kuti ko kana zvinhu zvakadai, why are you behaving this way? Ndokubva atsanangura zvaakatsanangura, but rega nditsanangure zvimwe zvaakasiya zvandenda kuti ndiparidze vhesi. Nyangwe ataura kuti kwaenda mwana haagone kudzoka kwandiri, but ini ndichaenda kwaari, iyo kwandiri hachichai. Rufu rwemwana uyu rune chirevo mulife yaDavid pakudai. Bhaibheri rangu rinoti mubayiro wezvivi rufu. Akatadza apa handiafa, akatadzira mwana ndiDavid afa mwana. Zvoreva kuti David ane favor yaari kutoona ipapa, kuti chakatotadza chacho ndechekutofirwa. Akatadzira mwana yakakumbura Mwari ndiDavid, but pane mwanakomana waDhavhidhi ari kufa. Ndokuti mwanakomana waDhavhidhi unomuziva here. Ndiye chikonzero pane musangano weEaster Message. So pane mwanakomana waDhavhidhi afa. David ndokubva asarudza kuti iyi inoda kupemberwa, iyi inoda kuti ndimbodya ndimbogeza, ichada ndimboungudza nekutsanya. Why? Nokuti wega anyatsoona kuti apa ndinenge ndaitirwa favor kana yakadai. Zvora kuti kune rimwe dambudziko rokuti kana mese mweya unofara zvinhu zvakaoma kudaro, unenge waakugona kuinterpreta mhaka dzako. Vanhu vaitarisira kuti anobehave the worst nokuti afirwa, but iye ndokubva aziva kuti chatofa ichi
chaitira ini faith nokuti muridzi wenyaya ndiDavid anofanirwa kufa. Saka unoona pana atonzi naMwari afindire gere anoda kupemberwa panapa. Zvoreva kuti ari kugona kuinterpreta dambudziko rake. Zvoreva kuti harisi rese dambudziko ringafanirwa kuva dambudziko kwauri kana wani mafungiro emhando yepamusoro. Bhaibheri rangu rinotizudza pane kwenguva kuti Joseph ari muprison wakabvunza vamwe vasungwa kuti why are you saved? Anangonzwa nyaya yaJoseph indama akatsama. Mubvunzo iwowo unoreva kuti iye nyangwe anga ari mujeri anga asina kutsama. Aitova nemukana wokubvunza vamwe vasungwa indama akatsama. Ko chaitadza kumutsamisa chii ari muprison ende haana mhosva? Ndozvinototsamisa wese kuti handina mhaka but akasungwa. But waitobvunza vamwe vasungwa kuti why are you saved? Kureva kuti nyangwe anga ari mujeri ane maonero ari different. Regani paridze pamusoro pemamwe maonero ari different achakonzera kuti uve nebehavior iri unique zvekuti vanhu vanofanirwa kubvunza kuti but haushamenga uchingofara. Zvinhu zvako zvinenge zviri kunetsa but iwo wacho unoita sekunge munhu asinganetseki. Kureva kuti unenge wapa level yekugona kuinterpreta mamiriro ezvinhu. So David varume vauya pano zvanzi vari kutya kumuudza kuti mwana afa. But iye ndobva atozvoona kuti zviri kuitika pano zvinotaridza kuti zvinhu hazvisina kumira mushe mwana afa. But Bhaibheri rati ndobva akandogeza akazora mafuta agara patafura akachinipa iwo zvekudya. Vanhu ndobva vaita bvunzo kuti why are you behaving this way? Hama dzangu regai ndiparidze pamusoro pemwanakomana waDhavhidhi. Amen. Jaya rakafa apa hazvina mhaka. Nyangwe pane mhaka iripo yakaitwa nababa wake. Mwari varangarira munhu unonzi David. Nyangwe ane zvaakatadza. But vati mwana wake ngaaende panzvimbo. Saka ropa rakadeuka apa nderemwanakomana waDhavhidhi. Ndiye akafa. Mukomana iye afa baba ndobva vaita behavior yakanetsa vanhu kuti indamudara uyo ari kufara. Kusvika palevel yekuti apedza kufara Bhaibheri rati and he went into the house of the Lord and he worshipped the Lord. Verse 20. Then David got up from the ground, washed, put on some lotion, shed his clothes. He went into the house of the Lord and worshipped. After worshipping the Lord, verse 24, then David comforted his wife Bathsheba. Mwari vaiti struck the child dead. Zvanzi akapa pamberi mukadzi waUria ndiye waakatora Bathsheba. Verse 20 ndokubva yati 24 ndokubva yati he comforted his wife Bathsheba. Hapana pakabviswa rora, hapana paakanegotiata naUria kuti mukadzi awa. Pane nyaya yerufu chete. After death and worship, pane change of ownership. Kusvika palevo yekuti mwana akaberekwa naDavid naBathsheba, Mwari vakanzwa kumunhu. Ndobva vanotuma Natani kuti uyu mwana ndamufarira kuSolomoni. Yeti mukadzi anonzi Bathsheba pakauya mulife yaDavid chaakatanga kuunza inhaka. Nokuti paakabereka mwana naDavid Mwari vakarwadziwa kuti munhu aita zvisiri. But the same Bathsheba aina David ndiye ari kubereka chinokudiwa naMwari. Zvoreva kuti David pakutanga kumusoro wenyaya ane mhosva is correct. But after the death of the son, God is helping his marriage. Zvoreva kuti Mwari vari kuti vakatarisa David after kufirwa nemwana vari kuona munhu asina mhosva asina kutora mukadzi womunhu. Nokuti rati he comforted his wife Bathsheba. Yeti kutanga penyaya yati David akatora mukadzi waUria Bathsheba. Vakava nemwana Mwari vakarwadziwa mwana akafa. After the death of the son, Mwari vari kuti David comforted his wife. Kureva kuti pane maonero anoitwa nedenga kana munhu ari connected nemwanakomana waDhavhidhi akafa. Pane kuna Genesis. Kuna Genesis nyaya yakatarisa vanhu vatadzika Mwari. Zvinoita sekunge Mwari vakatadza kutonga nyaya pavaipa punishment kana judgment.
nokuti ukazvitarisa ini ndine maonero kuti munhu haana kutukwa. Munhu haana kutukwa kuna Genesis nokuti Mwari vakati uchadya out of sweat cheziya. Kwauri kuenda kuchamera minzwa asi iwe uchadya out of sweat. Zvoreva kuti the man was more blessed kusvika palevel yekuti his sweat was more than the thorns. Nyangwe uchienda kune minzwa but une guarantee yekuti unodya. Minzwa iri imene kutadzisa kudya nekukoma. But Mwari vakati kwawakuenda kuchamera minzwa but out of sweat you are going to eat. Kuda kuti you are still blessed to a level yekuti kana minzwa ikasimuka une dzimwe nyasha dzine muropa rako dzekuti you can still make it. Mukadzi nomubvanzi ndichawedzera marwadzo pakupona. Zvoreva kuti hausi kuzorwadziwa nekusapona but kuti even uchirwadziwa uchapona. Wako mwana mfano kumbata. Ida Mwari vakati wanatadza kutonganya vanenge vachikupatisha vanhu kutokomborera. Kuti ika netsana batu chacho. Kanetsana batu noita mhuri yako. Here is the secret. Nokuti munhu apa angapfekedzwa matehwe. Nokuti angapinda akapfeka mashizha. Paapfekedzwa matehwe isaine kuti kune mundane unaropa. Peter achibata anoti gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika. Which means Mwari vari kutonga munhu akapfeka dewe isaine kuti kune mhuka yafa panzvimbo yaifanirwa kufa munhu. Nokuti vamwe vakanzi mukadya muti uyu muchafu but pavakadya kune mhuka yakafa. So as long as there is blood, when God sees you through the blood of the Lamb, you are no longer condemned. Mwari paakisa mutongo pane chatofa saka pane ropa pakati pemunhu naMwari. Saka munhu akatadzira Mwari but akatengwa neropa raKristu watokusaidzwa Mwari unoitirwa favor. David mukadzi watora ndewaUria but David pachakofa mumwana wako ukanobata mukadzi waUria unozwa Bible rakuti he comforted his wife. Aroora nguva izvo azvigadziswa nguva izvo nokuti padavereka pati akatora mukadzi waUria. But pachikofa mwana David akoshipa mwana kungopinda mumba kubata Bathsheba uzoti akabata mukadzi wake. He comforted his wife. Zvoreva kuti pano pane nyaya pamusoro pemwanakomana afa. Afa kuti David agone kuyanana naMwari. Afa kuti David anti zvinhu zvaibodza zvisi zvake zvive zvake. Mukadzi waainaye uyu akamutora kuna Uria. But paakafirwa nemwana Bhaibheri rakuda pachena kuti God was now happy. The relationship ya David na Bathsheba. Zvokuti Mwari vakatuma Nathan nezita rekuti mwana wanofanira kunzi Jedhidha, which means anodiwa naMwari. Zvoreva kuti kana paine mwana waDavid afa nechikodzero chekuti the Lord struck him anga akamakwa naMwari. But anoberekwa after that panoberekwa anodiwa naMwari. Zvoreva kuti kana Jesu akaenda pamuchinjikwa akati mwana wangu mandisiye, zvoroti ndiye akasiyiwa kuti tidiwe. Nokuti pekutanga ndiye aiti my beloved son. Ati bhabhatizwa naJohani mumvura rinoti this is my beloved son. But apa cross anoti Mwari mandisiye. Zvoreva kuti our beloved is now us. Kureva kuti uyu mwana akava the child akafa akonzera kuti achaberekwa the next baba wagone kuoda. Ndoda kuti ugone kuinterpreta chinonzi Easter sheep. Inyaya yekuti pakaitika exchange. Pana akatora nzvimbo yako neyangu. Oza murume akanyemekerwa favor wandinofarira straight. Murume anonzi Barabbas. He was the first to be set free. Nokuti Barabbas anga ari made kuti aiswe pakrosi aino pamuchinjikwa amuverere. He was a criminal. But favor yake ndekuti akamiswa paJesu nokubva amiswa vanhu nokubva vadzivota.
unoda ani Jesu kana Barabasi. Chakapoita kuti Barabasi asungwe kuti was a criminal in society vanhu vachabuda. But in the out of nowhere vanhu vakubuda. Haana chaataita Jesu ndiye aifidha vanhu. Jesu ndiye akamutsa vakafa. Jesu ndiye waita zvakanaka. But akangomiswa naBharabhasi, Jesu anenge anoluza zvaakaita zvese. Barabhasi anenge anogena zvaitwa naJesu asiri aita. Why? Nokuti mukangomiswa naye itsika yake yekuti anotora kuipa kwako. Vanhu vakaita sekunge havagoni kuvhota. Nokuti vari kuudzwa pamusoro pemunhu anoponesa muponesi nemunhu anoparadza. Asi vanhu vanoshinzira kuti kuda Barabhasi. Zvokuti Barabhasi akasazviziva anofunza kuti anodiwa nevanhu. Nyamba wadiwa naJesu saka vanhu vabuda. Nokuti iye akasangomira newe une nyaya dzako. Akasamira newe une nyaya dzako dzekuti vanhu havagoni kugamuchira. Amen. David nyaya yaaita yemukadzi waatora haina kufadza Jehovha. But mwana ndokubva atanga kumwara. Iye haana kuziva kuti pane zviri kuitika zvakatinakira. Ndokubva atotangawo kutsanya. Ari kuda breakthrough. Ndokubva avana breakdown. The child died. Why? Nokuti chekutanga asarudza kuignore the right information. Ngamba yatinango kunamata dzimwe nguva ndeyekuti information vanhu havana. Vanhu vakangoudzwa kuti papinda muchechi unomunyengetera unoimbira mwari wako unotsanya. That's good. But having knowledge. Nokuti Jesu paakatotsanya, he was led by the Spirit. Wakatungomirwa nemweya murenje unotsanya. Kureva kuti he was led by the Spirit of God. Haisi situation yakamutuma. Kuti mweya waMwari wakamutuma kuita izvozvo. Knowledge, information, shoko raMwari muupenyu hwemunhu rashoma. Vanhu vakamuzoti vakuenda kuchechi munoenda kakona pako uchema kuna Mwari wako. Kune nyaya dzekuti Mwari havadi kuti ucheme, vanoda kuti upe. Sorry kukotaura kuti. Rangu rinoti vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Chirungu chinoti those who plant in tears, not tears. Tears are not seeds. Ungoda kuita zvokunoenda ndotaura naMwari wako pakona. Zvinotidzaiba unoshamisa. Vanenge vachatomukwete kuti unoshamisawo. Prayer haikoni kushambira Mwari. So don't pray, you must align yourself with the will of God. Hallelujah. Kuziva zvavari kuda kunoita kuti uregere kuita pray amiss. Unonamata Mwari. Nokuti patinoita prayer takanzi we must pray tichiti thy will be done on earth. Anogara panyika ndini. Asi kuti kuda kwenyu ngakuitwe panyika pano sekudenga. Kuda kuti kutoita prayer kwacho kuda kuita nekuda kwavo. Zvino apa David kana kuda kwaMwari waudzwa iwewe. Oh yeah, you pray. Prayer kusikunyengetedza Mwari. Oh, let me go to this way. Do you know? Kuti iyo prayer pachayo hakusi kuchenera Mwari kuti vari right kudhara. Danger yeprayer ndei. Even my head vanoita maprayers kusvika Jesu pana Matthew 6:6 anoti don't pray like pagans. Musanamate sevaedheni. Oh, how good it is. Kuvadiki Mwari anonzwa munamato. Kuvakuru Mwari anonzwa munamati. Matthew 6:16. Kana makunyengetera pindai mumba muvhare dhoo. Mwari anoona kwete anonzwa. Anoona Bible. Matthew 6:16. Iwe uchitaura iye achiona kwete kunzwa.
Let you know not the God who sees, not hears. Yet teaching you on their prayer, Matthew 6 verse 6. When you are about to pray, enter into your room, close the door. The God who sees, not hears. You could why any of time. You must have information. Problem Bible, una badilika WhatsApp uzoezi. Mabando zako anakuwa Bible. Get the right information. The God who sees, not who hears. Yet teaching their prayer. Yet God is seeing. For another is saying than Kunzwa. Kuna mtu hapa leo yukuta abantu beshaurunta ula. Bano mtu bachikuta ula. Excuse me, but tena tukafuta. Ora mkomana kufimba mstari. I love examples. Ndio that is. Mkomana kufimba mstari. Kana katika kuroga. Nyamu mstari kina kuroga. Wasoro mtu mwana rapa. Hii kuroga kwa shano ndio mkomana tutatu kuroga para. Asira kuroga. Ali kuramba chuda kuroga chacho. But you won't snap now. Saka move for the man show what does it figure up see? The prayer of a righteous man availeth much. Quite a right prayer, but the prayer of a righteous man. Munamatowe akarura akakwete munamato wabarura. Which is the time of the person. They don't speak much, they speak less, much happens. But when they speak much, less happens. But they declare what is your fantasy. That's why Jesus was going back. I don't know something you need to watch your motor this way. You need to tell for the secular part, but you don't know what you need. What do you know? You need to watch. That's the type of thing. David, you are not going to come to say, but you are not. But you are not sure to come to far and die. I told you. Everything was that experience, very painful experience. When 14 I lost my son, it's not easy to eat. So to do something show up and I'm going to get put it on. So these people are being surprised. How can this man eat? But I'm not going to request of time. It's page off. But I'm not going to matter more way out of the young. But I'm not going to matter more way out of the stuff. So my money question is, why do you behave this way? Amen. Revelation and a right interpretation is usually although it's painful, but a positive interpretation. And this is the same negative. So it's no fun what we better. No one is going to I don't think I'm negative. David, you know, nobody's out of my house to find a man. Don't check out what find him. David, David, Barume peo chikafu cha etika pamba zuri au tafari weni.
vanhu vada kubata maoko bati yapinda saka taiwa tomubata maoko sei muna kutotika zvake nyama ndoka nyaya yaruti unoiziva Ruthi paakanourwa naBhoazi kuMoabhu pakatangira fevha yake kufirwa kwaakaitwa ari kuMoabhu kuti azogona kutera amweni avo nokuti Bhoazi haapfimbe munhu anogara nhaka unogariwa nhaka kana wakafirwa so vhakiri raBhoazi nderi rufu mukati nokuti ukasafirwa haakutora haagoni kupfimba Bhoazi anomutarira akapfimba kudhara anogara nhaka chete saka pakafirwa Ruthi vanhu vachibata maoko mwari vaitoti wakuenda next level handizive vanhu zvavanotaura zvinhu zviri kufa muupenyu hwako you are going to a next level. akakuti pese vaita dambudziko hapana mwari ndiyani David ane zvaakugona kutsanangura varume ndipewe ndimbofara kubasa randidzinga but handinoziva mwari wangu ane nyasha noupenyu hwangu regai ndifare zvakadaro. The joy of the Lord is my strength. David vanhu vari kuti kowaida wakuita upenyu hatitasiri kuti udaika nawakafirwa uri kuziva zvaitika kuti mwanakomana uyo afa zvareva kuti mwari vandirangari munhu anoziva zvakaitwa nemwanakomana waDhavhidhi pakuchinja kwakotseni muupenyu hwake no matter life iri kuofa zvenegative anochuza kurarama ine positive way. Why? Nokuti ndiye muprofita upenyu anotoziva kuti kana iye akandifira iyi situation inosimuka. Ndino kuti Jesu panyaya yaLazaro akati urwere hwaLazaro handi hwokuti afe asi kuti mbiri yaMwari ikudzwe. So munhu akadzokera nemeseji kuna Mary Martha akati shevati handi zvinomusvitsa mukufisha. Then after 4 days he died. Zvinoita sekuti Jesu wacho agonoparidza meseji yadzoka nokuti pakatumwa meseji kuti Lazaro wamunonisa arwara iye ndokubva kuti urwere hwake handi hwokuti afe ndewokuti mbiri yaMwari ikudzwe. Lazaro ndokubva afa. unotoita sekuno kuti Jesu achasi agonomunyasoprofita ari kuti munhu haasi kuzofa batidzwa kana Mwari vataura shoko ravo kuti handi zvinomusvitsa murufu. Rufu rwese ruchasvika pachinhu ichocho rutembara nokuti shoko raMwari riri permanent. People hear me very well. Pane zvaunotosangana nazvo muupenyu zvinoita kuti vamwe vatarisire kuti kana zvadai kana kurarama akadai kana zvadai kana kana chema chema kana because he died for you. You need to be happy. Vanhu ngavashande kuti unofanira zvinhu zvakadai unoudza kuti zvazvaita zvaisi nyaya kune basa rakaitwa kudhara paKalvari. Ndora ndinotenda kudarika kudzingwa basa chandinotenda kana Jesu akandifira iyi nyaya haisi nyaya. Iyi nyaya yakagadziriswa kudhara but it's a matter of time. You know that's why Jesu auya pakuona Lazaro akachema yet ane solution atoya nebhinduro but Bible not end he wept. Zviri pachena kuti haasi kuchema kuti Lazaro afa ari kuchema the kind of people vafirwa nokuti even in the presence of Jesus they are still crying. Shoko rekuti dai manga muri pano irafu rakafanira nekuti mangoya zvedi but no deal. Iwe watouya unogedza mabhekos aunati ebakauya kudhara mari inanga wedza ari kuti hambate nguva enda kuziva zvamuri kuita enda kuya kwenya kushande havana kuziva kuti is the same yesterday today and forever. Just means when my situations are negative anoitika but you follow kuti urarame in a positive way is to understand the death of the son of David. Vanhu avo pakazara vanhu vakazobata David maoko hazvina kumutadzisa kudya nekugeza nekufara. Why? Ari kugona kutsanangura kuti zvinhu zvine zvazvinoreva kwandiri. Ndini ndaifanirwa kufira nyaya dzangu but mwana uyu akafira nyaya dzangu. So God has saved life through the death of this son.
Yet the revelation, Tishuba Tishibas, the Kabuda and Wachapita. I just this is. But even when I don't declare, I paralyze every lion. I kill every appetite in every lion. But once someone came out and they put in the Kabuda or Pida. So, enemy Daniel is not the lion. In Revelation. Hear me very well. When you dance according to situation, you need to dare and only believer. You dance according to the knowledge. Amen. When you pass, how about what you are not in vain? Read a siva situation happen us. Chishafat, I'm going to not take not a situation, but I don't take as a hating. But in fact, David, I was about to show you if yes, a situation is negative, it is meant to kill you, or it's sent by the devil to destroy you. No. Joseph, in emotion, but guess what? Any tangible evidence. But life, you know, evidence, but every evidence, you only want you know that even evidence, it's not going to get what I'm teaching. Let's hear about that. Oh, it's not about money, it's about the grace I came. Oh, someone second answer. Couldn't say by your dura. Because I got better money, value money, I see value money, spiritual things. If a value, you go to my own identity. Naturally, value money, it is type of currency. Spiritual, it is type of the person holding the currency. So I'm going to look at that shinji, but you won't show. People hear me very well. Every negative situation you are second and in that behavior, you know my work with the is one of the meeting. Amen. But now you're going to why you are behaving this way. No matter how soon to be seasoned. Put it down when you ask Nakufa. You're going to manage to reach people by your witching roof. I don't walk far, David. Sagara Zota connect to a favor. Everybody namo spiritually, mune favor. So I can say it's fire. Mufaro you come to worship God. He is not worshiping. He is worshiping because he is praying himself. Which is very strange. Do you know when you talk of worship? I don't want to go to Marina to feel right. That is an able to give them a who can I say right? Can I pass a pair of he comforted his wife in one. Are you supposed to be comforted? David was crying. But by revelation, he's now comforting others.
Iyo kuna munhu wekuti akakukatsira kupata ane mari. Ane mwari. Ane maonero ati different. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akasiwa ine chikwereti paakaenda kuna Elisha. Ngatitodia ndokubva atishera nokumbira zvitini zvakawanda community. Chino wani chaasina kudiscover ndechekuti anzikumbira zvitini zvakawanda munharaunda yaunogara akazviwana. Isai nekuti vamwe vangu vasisina mafuta vane zvitini zvidekuti iye ndianga asina nemafuta mashoma vamwe vatone zvitini pane kuti atange kufarira kuti ndichiri nani akafarira miracle kwete revelation. Miracle ndeyekuti mafuta akawanda zvinofadza. Chinonyanyofadza mafuta asati awanda. Ndini ndega ndinawo. Vamwe vese zvitini zvega zvega. Akamukumbira zvitini akazviwana saini yekuti vakutodya wakadaro mune usina mafuta. Ende vatojaira namuya uyu. Iwo nemashoma ndoukomplena. Asakadurura mafuta ivanodhara dhoni vana vake otanga kuti asimushamisa. Urukandina kana mafuta asipera. Nokuti akafirwa nemurume vamwe vane varume bata vari pane muti. Iye nyangwe akafirwa nokuti mafuta mashoma. Wana kwaakaita zvitini aifanotanga dzoka munhu wamwana kuti unotenda kuti mwana unyamushamisa. Obvunza kunzi awanda kuti mashoma iwayo ndaona kuti vamwe vaakaseka. Vanhu vamwe vanoti akadzoka mafuta paakawanda haana kudzoka awana zvitini. Kuti ane maonero anokutadzisa kushipa Mwari. Ane maonero kuti anopushwa nekuwanda kwezvinhu. Haapushwe nezvirikuitwa naMwari muzvishoma zviripo. Why are you behaving this way? Kubvunzewo kubvunzwa navanhu vari normal. Kuti kana unoenda kuti vanhu vakadai funa kugara wakasuwa. Ndimi vanhu funa kugara vaine stress. Zvezvirikharita nevana vako nevana vako. Situation yekubasa kwako inofanira kukuodza hazvina kuira mushishi. Because kune behavior inotarisirwa nevanhu. But after this conference, iti Mwari ndipewo behavior yekuti vanhu vanofanira kuchibvunza. Kuti unofanira iwewe nemari unotambira kuti nyangwe mari andinotambira iri shoma, Mwari wangu muzhinji. Nyasha dzikandiri dzakawanda. Takati varume ndikuda chikafu patafura. Zvezvo kuti tiri panhamo tinochema takabvunza isai chikafu patafura. Saka vanhu vanobata mbongo dzatagara tamutodya mukati. Asi kuti kuchekeresa naye. Arikutofara hake namunhu akaita zvinhu. Why? Ane right interpretation. Hallelujah. Haisi yese situation iri negative. Unofanira kugadzika pasi ushipe Mwari. Pamwe pacho unofanira kuti Mwari now is taking me to a new stage. That's why Jerusalem gets money pakaya Judas akitomukisa. Haana kupopota akati my friend, do what you've come to do in time. Akamuti friend, kwete enemy. Why? He knows the time yevana I'm now going to the stage yandakainga panyika. Amadzamu kinzwe. Kune ma-situations are negative chinamata. Akuda revelation yekuinterpreta situation positive. Kureketa kuti kuregere kutadza kuwoshipa Mwari. Nokuti David paakawoshipa Mwari, worship zvainoita ine chinhu inganimudza chinhu. Kana Bible richiti Mwari vanogara murumbidzo dzevana vavo. Vanogara murumbidzo dzevana vavo. Zvinoti Mwari vagara mudenga. Ndiri mfano David kuti Mwari anogara mudenga. Kusvika ndazvaerenga Genesis 1. Inoti pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Inoti vava variko. Isina denga nenyika vava variko pauswa. Pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Saka vaigara kupi? Wonofana Mwari anogara mudenga. Wozoverenga Genesis 1. Denga racho risiko dzadziripo. Wonoti vakatozosika denga nenyika ivo variko. Saka ndozva vanogara kupi? Zvanozonzwa mapisani mafutai vanogara murumbiri. Address yaMwari inotumiwa box worship. Do you know value ya address? Ukanyora tsamba nometa ine issue isiya.
Saka kana ukachema kuna Mwari kwakanoma kurumbidza yacho haisviki. Why? Your box worship. Wakatamba ine kufuka turi kwafika muzodii ukabatisa Kristu. Aende. Hapo tumanyacha yako kama chochote tinaenda kukaa. Aende. Worship. You know what the lifestyle of a believer. That's why Maloma symbols akasika nenda ni nyingi. John 4:24 not is looking for worshipers. He's not creating. He's looking for. Don't you want to let someone wana Mungu. Usika wana Mungu. But wana Mungu asika kwa kutwa. He's looking for worshipers. He's not creating. Not when you worship God. Unamuuza. Why? He's looking for. Sasa kanisha anaita anokupa ma situations. Anokunyima worship. Bana, present worship iti ile tutunamini na kuimba. Kama usisi. Sing for the Lord. Ini ndio fano mwenye kwa nini? Unaona kama kwa zamani ndio wasikuna mata. Chipo cha Mungu sio na mwalimu ndini. Jimwara mtu taura mandini. Sasa baba wengine wacha huyo ni watu ndio komeza mabasa yao. Watu ndi taitsinga madimoni msitareni. That's the maybe one of those things ndio kushwa kwa mzee. Babu da kwa chini taitsinga madimoni msitareni. Kuna sabara za tena. Taito moshakisa tarini kwa tsinga mashitani nyati. Sayo nishawatendea comment na mabasa yenu not in the raitwa ndinda ita mamuri. Maitsinga madimoni msitana. Saka ita shiri restaurant mamuri. Iminengo mazita aita nesho. There are things you get, the my instructions teaching at later. There are things you miss if you don't worship God. It's okay with you, but problem. Kingdom, you are in the keys. There is one thing you can get through worship and worship alone. Jericho Mutiriona, but on Modawa, no need of prayers and fasting. If I am extended a jail, we are going to put them on my walls and demand that they worship. Do you know? Even the title, I still say, you can worship someone. Amen. 2 Samuel chapter 6, I think I choose David. David akatamba, yet was a king. I remember akatamba. He was a sample of time. There are things you get when you worship God. People become so professional. They make it yet there are things you only get when you worship God. In one's heart, it's one's heart. In one's heart, you know what you want. David, when he prayed that he worshipped. Worshiping is a fellowship night, and he comforted his wife Bathsheba. Brother Solomon is a product of a father but a bit of worship after disaster. What about it? Simply yes, I want to buy money back from Sora, but what can you do? Worship.
People here are not telling When there are situations, the woman judge and the common sense will not make a woman to Number 4, don't give me the revelation of worship. Worship is out of revelation. I put a right situation for you to worship. Paul and Silas come out of it and went to church. Wait a time you go praise worship. Bali mu prison. Kuna kama the revelation. Ukuthi nyamletini mu jail but atina kusumba kwa mbita mali. You can still worship. It's what? Kana Yesu akakunene baba, tukenda mbele. Bavai anapita prayer. Anapita giving, anapita fasting. Yanga yakatorobererwa. Nekuti akuna mchechi chaembo, yakatupirwa. Chakazi ndecho kuti kumbezi rapinda makana mushaka kwa mshandisi. Isheka na mangu ya mwini rake za tutete. Chakaenda kuchimwe mabasa ende nayo. Aina cheti. Nokuti vaito balesi. Umwe bakati ishe mwini rake mombo, weni mwanga bakanyarara. Umwe kunyarara kushikwati. Unapota zhinishikwani kwa niwano mtaura. Situation and do something with the mind. Aiko. Sasa na hakuna situation yote hapa shaita kupita. Ende shikateta tumewana tumafungo yetu kama na kupita watu wanawasha. So best time to worship God is any time according to revelation. Na ndio na mtapojeka pita ni sababu cha kumbuka. Ni mimi nakata marriage yako. Ukatopinda muro wote mchende. Satanaka try yes against Job. Doctor Zono wanataka kushana naye kama ni Job. Job inamtaka bakati maana ndio wanamtaka. Ndio baada kati ndio mkuu wa tukio mwana. Chikutuka maarufu. Ono sana anamkaza kwa shida tu. But my Job wakati mlapa chini tuka yeye maarufu kwa ndani. Advice that might go past. And I salute Job so much. Despite the current taken from the direction. But I don't know what I'm to post. Why Akura? I just have a seal. It is a town by a seal. Do you know what Uganda knowledge you in marriage? Look at Uganda, no one told us of the ass. David, why are you behaving this way? Ndio kuna mtu kawaona kana ndio kawa ukazozonga anachimusha. Sasa
There's self-confidence in the Lord. Ziklag yata wakabata matomanda kuchema David. Bible not David encouraged himself in the Lord. Not in the situation. Situation is escalated. Mushawacha, but he encouraged himself in the Lord. Uruwa mwara achijana na bali mwara. Sana ngapo ikanene utumbidza mwari wako wanatasika kuti ausizorumbidza. Situation imasa kwamwechita apataita stress. Unowa zvaitika but kune zvakaitika kugara pamuchichika. Kune mwanakomana waDhavhidhi akafa panzvimbo pangu. Saka kana iye akandifira, iye akaitwa murombo kuti ndiye wakapfuma. Urombo huri pano is temporary. Nokuti chiri permanent ndochakaitwa paKalvari. That's why Satan haasi kuzorivhesa zvakaitwa pamuchinjikwa. That's the truth. Jesu wakakufira once and for all. Hakuna rivhesa. Chaakatoita kukupa vanhu vane wrong information kuti urivhese wega mabenefits. Because zvakatoitika kudhara hazvichachinja. Wakatofirwa nemavanga ake kuporiswa ndekwako. Fevhe kukudinira ndeyako kuropa rake nenyasha. Chaakatoita kukupa wrong information. Haachinja zvakaitika. Anokupa information yekuti unochinja wega ufunze kuti hazvina kuitika iwewe. Saka kunzo wangu watu ucharumbidza rini Mwari. Nokuti zvinokutatisa kurumbidza in natural terms zviripo. Ende vanhu vari kutochema newe, but you are surprised. Vanhu vachida kuchema newe, vachida kubata maoko vokunzi voturumbidza Mwari wako. Iye akarumbidzwa nomuziva. Wese arumbidza Mwari anoenda kuti Mwari vari pedyo naye. Nokuti ivo vanogara murumbidzo dzevana vavo. Iye akarumbidzwa musharuka uyu anomuruka. Oropafadza chikurumbidza iye. Why are you behaving this way? It has taken your people on money. Kwa zvisukise vice versa. Ukaona bhambi rako tichamunhu kuzvida. Hati kune vhesi kotida kwawo zvinhu zvidokoreka. Unoti kune vhesi kuti tichamunhu kuzvida. Kuzvida chaipekeri mharidzo. Asazviziva. Kukuzvidwa kuti uriposa. Kune vhesi yacho. Ida kumwa kusuku chidoko unonobva kuti handiripo. Nokuti kamuda kuzvimaka kamwe. Hakusi kuzvidinipisa. Watondoe. You know, it's time that we come to dangerous. Kwamba pendi mayo. Utije ni msimamo ni mara. Hapa na so glass ndani. Mwana wepo kwa koshisha tisa. Ndio kosha. Una watu doctors no kosha ndio science. Unataka tini moyo wote sana basi. Bali tejini sana basi. Asimo mnanga wewe anokosha ndio science. Kuzikisia. Isso está com já estão com a bem. Olha para tu a fundis. Chega e não dá desmaiar com o artista ou o artista também. Mas tu não tem que sacar a uma. Como que você não vai concluir para? What the church said. Ita behavior mtu anaonyesha mtu sio mtu kutoka. Boza ile basi kama tuko kwa chichi. Kule bwana kuna na watu vitakatoa chukua. Viakatoa kuchukua kwangu kusemwa kwako. Sasa siku ile basi. I'm not the tail, but I'm the head. Don't take a sample from the scripture. Not from people's ideas. Ziva zvauri kubva mushoko raMwari kwete matauro anoita vanhu.
zvakaitwa nemwanakomana waDavid on your behalf zvinofanira kukupa a character different. Kuchikora ndina kumudirira but pamuchinjikwa nyaya yangu yatikudirira ipapo. Mavhesi edu madofewa yawo unondibata hako but vave paKalvari ndopinda une ipapa. Handikamuzikwese kune pandakakudikana ndakuramba but pane pakati pasisi. Saka ndinotaura kunge munhu akafunda waina kuti kune basa rakabatwa on my behalf. Kune ropa rinotaura zviri nani ndarikari abhero riri kutaura breakthrough nesuccess yako. Saka situation yese negative haidi chinji. Why are you behaving this way? Nemani nakita basa kwako, nemani nakita diriji yako, nemisikafu gane vana vako, nenamwe yune mupe. Inde wosita kaka kudamushamisira so. Uza kuti kuri kugona kutsanangura mhaka dzavo nokuti dzakabatirwa basa paKalvari. David akazoti kufa kwemwana paifanirwa kufainini. So I need to celebrate life although mune disaster. Wese anoziva basa rakabatwa naJesu pamuchinjikwa anori appreciate nekurinzwisisa haararamisi munhu asingazvizivi. Ukangozviziva bedzi nyika ndoichatokubvunza kuti why are you behaving this way? Kozivi munhu wepasi pasi afanira kudaro kuti handisi wepasi. Nature nemamirire zvinhu anoita kuti mufudze tiri wepasi. Pane mwanakomana waDavid ndiye akaudzwa kuti mukomana uyo anoda kudzvanyirirwa ida kubata achidzvanyirira ini uyo asimudzira. Saka kungoziva kuti mwana uyu paafa paifanirwa kufa inini ndinotikazvo. Handimbochema David aitochema madhaizi arwara mwana pakafa mwana ari kuchema futi. Not Easter is a time for you to receive joy. If you know what it means, he died for you. He paid the price. Amen. Even if you say to Shaka, nobody has my foot. Oh, I'm serious. I was talking Joseph, but I got you back in Egypt. Wait up, man. Yawa is near 20 by stealing. I was Ziva and Melch. To Jerry. Who says, what are you going to do? What better is why was one of the Egypt to finish back? Could I not watch on the eye? Munano was watching my own component. But you can't see any of my watch on a component. So look at the woman. Who never found this? I don't know. Come on, Moses. I don't know what's going on. But never did food this subject. I don't know what's going on. I don't understand what it is. I never go to my man. I don't know what's going on. We bet it's going sometimes, don't go to fasting prayer aside. Let's get knowledge. Unozanyira zvinhu zvinozokuonesa zvako kuti wakaramba kugamuchira the truth at the beginning. Kufa kwemwana wako David hakusi kuti Mwari vakuvenga ndopavatokunyara aitofanirwa kufa ndiwe. Toda tiwe netinamati kuti Mwari tiitirewo nyasha nditsvake ruzivo ndizive chekunyengeterera chekutsanyira kwete kungoita sechurch tradition, but I must be led by revelation. Nyaya inoda prayer muungana mati, inoda kutsanya muungana mati, ngatsanya
inoda kupa munhu ngape, inoda action yako, inoda ruzivo, tsvaka ruzivo. Nokuti dzimwe nyaya dziri kufight hakusi kuti Mwari vakubaka ndopa utotangira kusunga. David apa ndopa wapinda, nokuti mwana iye akatofa wautapereka pechi 2 will become the wisest, the richest and the next king. Wauri kuchemera ndizokuti aite vatu yakazoberekwa after uyafa ndanzwa kuti akava the richest, the wisest and the next king. So dzimwe nguva chafa nhasi hachitaridze hachireve kuti Mwari asina basa newe. The best is coming, the riches are coming, wisdom is coming, throne is coming. After the death of this son, akabereka the wisest, the richest, the next. Handiziva kuprofita muupenyu hwako. Chese chakafa muupenyu hwako ziva kuti Mwari ane unyasha muupenyu hwako. Riches are coming, wisdom is coming, the throne. Solomon is about to come. Chichakupa kufara nekupembera mimba Jehova. Your Solomon is about to come. Zvakanaka zvako muna Mwari zvichirimo. Rufu rwemwana uyu chiprofita chekuti paakuuya umwe, the wisest, the richest and the next king. Haigona kudivorsa, dasina kuita kuleta musha. Kunokuka Bethsheba akatukwa. Ndiani kukonzera nhamo muupenyu hwako. But after the death of his son, na Bethsheba iyeyo vakabereka the richest, the wisest. Business inori ramboramba hachireva kuti hakuna chinobuda. Riches are coming.